Bila apa dipedara mampu Mutasa. Dipedara mampu Mutasa. Indo hivi kunywa ndani. Inakazira. Tataka ipedzera kuti kazira auya ni. Ni murume wacho. Saka murume wacho ndi kazira uri. Kubva kuti murume wacho ndi musunza wokumeka. So kuinge kazira. Kuinge murume wacho. Kumukadzi wacho kasi yegara itokunere shamasi iyo garo kumukadzi mukadzi wakadzira do ayi vashamasi mukadzi wakadzira iniwo maigara iniwo nyaya yedu takaiisa last time iri nyaya yekuti pakabuda makuhwa acho ainvhovha kanzera ainvhovha murume wamainini namainini waripo mainini na murume vamainini vari kupi waripo handii. Saka nyaya iripo yanga iri kuti mai avo nyaya yakanga wakunzirwa kunoku yakanga iri yechizviya yainzi vari kunyima yemachira wakanyora mazita pajira dzvuku ndobva waisa pamharirano. Saka ivo mukubvunzwa ndobva tati sei makanyora mazita evanhu muchiisa pamharirano pajira dzvuku zvikazi ndaida kuti vanhu vawatiwe wasarambe wachinditaura nenyaya wanga wachinditaura naye. Tikati nyaya yanga iri yechii zvikazi nyaya yanga iri pekuti vanhu vanga vachiita zindudana nakanzera andizvo tobva tati nyaya iyi imimi makaziziva sei. Ndo pakazobuda nyaya yekunzi murume akanovhunzwa baba munini akanotaura baba munini ndobva ataurira mainini makaizwa kupi nditete zviya akazi ndakataurwa nemukadzi wakanzera kuzi mai avadanana nechii nemurume wangu. Ndaizwisa nyaya yacho handiti ndosaka makazonata kuzokufonera baba paya kuti baba nyaya iyi makaizwa kupi makaita sei because kuti tichaenderera mberi nayo mberi yanga isaitiba because papabuda nyaya yeupombwe. Saka we want to prove kuti zveshuwa upombwe wanga uripo here sekuutsvaga kwamamuita because ndiwo yakakonzera kuti zvese zvemachira nechizvese zvitoitwe inyaya yeupombwe titezanditi. Saka painzi pane mameseji mafoni yakarakidzwa mainini nemukadzi wakanzera. Right. Saka taida kutangira pana maikanzera. Maikanzera nyaya iyi makamboizwa here? Ndinongoinzwa vanhu vachingotaura. Sorry? Ndinongonzwa vanhu vachingotaura nezvazvo. Munongonzwa vanhu? Vanhu vachingotaura asina handina zvandakaona. Vanhu vanani? Sekuru ndo wakandifonera. Sekuru ndo wakakufonera? Wachiti hanzi ndirikunzwa kuti hanzi wakaona mameseji mufoni wemurume wako. Ndikati kwete sekuru handina kuona mameseji. Imi makaonei? Handina kuona mameseji mufoni wemurume wako. Saka akavhura usumukomba kwako ichitadza kugeza mapureti achiuya kukutaurira kuti murume wenyu wadanana namai avo ndiani? Aiwa mati makazwa nemabwe mbuya zvandida kuita here maikanzera tida kupedza makuhwa takupedza vanhu vane makuhwa vanopwanyisa chii dzimba dzevamwe idzo dzavo dzakadii dzakamira.
Tete ve ava. Eh? Tete ve ava. Aripi tete. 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 Maya. Man. Uyaya hapa tete. Azimne yesa. Tete. Uvi mtiro wapajira parware. Ima kana utaura tete wangu. Vai, ngati. Rutovhunduka kana pe. Saka umma ngoti mimi mamaji. Kwandike pera ndipo. Apa ndipo. It's okay. Imimati awa wakatorwa nani? Na tete wakataura tete wangu. Tete wenyu ari. Wachiti wangu na mai apa. Tete wenyu ari. Wasara kumba. Wasara kumba. Maisa kono msia. Chatuda upedza makuwa munharaunda. Mvura iri kunaya, instead kupinda munda, imwirizi kopanya mishaya wangu. Ndoza tuda kupedza izvi. Mati mainini akapinda papi? Tete akataura mainini? Mainini wao. Aripi mainini? Varipo. Mainini sunga. Vachivati ndakavaratidza mameseji. Ina handina kumbobvira ndakataura nawo nenyaya dzacho idzodzo. Did you remember what you mean last week my name ndi maitopenga imimi muchiti maikurawo vanotaura zvakashata nezve pamusoro penyu imi ndimi makapenga muchiti maikurawo every time wanoinga murume wangu wanodai ndimi imimi hino iro rauya soko hazi ndimi makatakura soko kubva naro kuti kanzera udanana maiko Azvisirizvo. Chii chilicho? Mai aimani. Taura. Alright. Ndoda kutaura. Inini ndakanga ndiri pachipatara pakiliniki. Mai aimani vari kuramba nditi ndoda kutsanangura conversation yakava pakati pangu nawo. Inini handina kuenda kumba kwavo. Ivo vakauya ava tinovati vazukuru chikonzero nei munin'ina vavo akaroorwa munin'ina vavo cousin sister yavo yakaroorwa nemwana watete wedu hanzvadzi yatezvara wedu saka vazukuru mushame kwakadzera zvadaro mai aimani vakauya kukiliniki wasvika wakasvika ndakagara pacheya ndakagara wakagara pabhenji kwanzi gogo ndauya ndine nyaya ndikati mama marovera kupi tikutauridzana zvikanzi gogo hamunozvinzwa here kuti ndanga ndafa manga mafa nei mai aimani zvikanzi ndakabata mameseji gogo mameseji ekuti kudinzwa ndakabata mameseji amaiguru wenyu waiuya pamba pangu as a good friend vachitondita sevanondidzisa maprojects vachindibatsira ndichifunga kuti zvinhu zvakanaka tichitoita mukando tese tine mukando watiri kuganda tiri vatatu akatondisa secretary ini I did know all this ndiwo akatondiudza ndikati saka chii chakaitika zvikanzi gogo munozvinzwa ndakafenda here ndikabosa ndafa ndikati nei zvikanzi zvandakaita takakohwa zvinhu zvedu nemurume wangu tikaenda kwamutare takakohwa mabhatanatsi tikaenda kunotengesa kwamutare takasvikira kumba kwavabereki vangu ndasvikira kumba kwevabereki vangu takatengesa zvinhu murume wangu akaenda ndakudzokera kumba iniwe wosara uchidini uchitengesa hanzi zveshuwa gogo ndakaita saizvozvo zvakazoitika izvoti ndapedza kutengesa murume wangu ndakamufonera kuti zvinhu zviya maproject zvinhu zvedu zvapera achibva andamufonera hanzi akauya kwamutare auya kwamutare gogo takazodzisaida kuti taakutenga chinyi toda kuti zvataita mari yedu gogo tatine mari yedu 3600 ndimai aimani ari kundiudzawo ndikati zvava zvadini zvikanzi tatengesa 3600 takati toga titsvage mota sezvo kufamba tichiita zvekuhaya zvinonetsa regai titsvage chika mota ndo tatsvaga mota yedu takawana mota yedu gogo yaita 3500 tatsvaga mota yaita 3.5 hanzi takazoitengeserwa 3000 chikonzero nei yakanga ine zvinhu zvaida kugadzirisa takaenda mugreen market nemurume wangu tikatenga chikafu chedu shwama inini 1 murume wangu 1
tadaro izvozvo ndakagara pasi ndine mafoni ari maviri. Gogo ndakaona mameseji ndakarwadziwa. Mameseji ekuti kudini zvikanzi gogo mamwe acho handigoni kukutaurirai. Akanyora kuti hanzi I love you soko. Maiguru wenyu akanyora murume wangu. Mufunge aiuya kumba achigezesa sekuru wangu atezvara wangu achiti iwe kuti ugezesa atezvara azviti. Rega ndikubatsire gose tezvara wangu aine maronda mumusoro. Achindibatsira kuvageza mumusoro. Zvakandirwadza ndakavapindura message last message ndakavapindura ndauyerenga mameseji. Akanditi I love you ndikaona kuti gogo ndikukwanisa kukudzai message yakanzi I love you so pachitaura murume wangu nemutupo. Handirambi kuti murume anoita chihure kana kuti anoita sei. Asi zvakandirwadza because munhu andaitrust achindisa padhuze. Akanditora kundisa muhapa maiguru wenyu. Zvadaro izvozvo izvo ndakamupindura ndikati ndikati gogo handina kungondimuka ndidaro ndini mai Aiman. Izvozvo ndakaudzwa nani namai Aiman. Zvapera izvozvozvo ndikati saka uchadini zvikanzi inini gogo nyaya ndakazwa ndeyekuti munhu ari kundifambira. Saka inini kuti ndishataure ndakagarwa pasi ndikakanseliwa nawamwene wangu kuti iwewe ukada kuramba uchitaura nyaya iyi iwe ndiwe murume wako anoita sei anobhadhara. Saka ndakutonyarara gogo zvakundipusisa inini ndakutopusa hangu asi ndo zvakadini zvakaitika. From there inini handina kunoudza baba mukuru sekutaura kwawakaita pafoni washidayira. Baba mukuru pawakauya ndakagara nenyaya iyoyo ndainzwa. Pakauya baba mukuru wangu wasvika wakasvika wakaonana wakapinda mushopo wakaenda kumba kwandikanga wati makadini bamukuru zvikapera. The following morning ndo pawakazoya nyaya idzi wanga vazodzinzwa idzi nevamwe vanhu. Wachibva wauya wakati maini conversation yangu tizotanga nababa mukuru wakauya wakati maini handina am confused ndine stress nenyaya dzamaiguru wenyu. Handizi kuti kupusa here kuti munhu anonyengedzwa shuwa kana kuda kuitiswa maproject kana kuita sei kuti azoite zvinhu zvakadini zvakadaro but I will find out. Tikasaka muchadii bangu try kuti nditsvage mamessages aindoni zvinhu zvakadini zvakamira sei. Wakandibvunza kuti makanzwa nani ndikataura kuti ini zveshuwa bangu kunzwawo shoko ndakadini ndakarinzwa asi ndakarinzwawo nani namai Aiman. Ndo zvakaitika. Mai Aiman kuti anongoti vanhu akataura handina kumobvira ndataura naone nyaya idzo wakataura ini ndaizviziva sei zvasizvo zvechi zvese zvamakanditaura pana zvinhu zvechikokwadi zvamukutaura pamaikadzi dziripo chokwadi mainini akatanga kutaura kuti nditeta MJ pandaenda straight kwa MJ ndofana kuzviziva kumba kwawo kuti kwa MJ nyaya ndiri kuzwa ikufamba sei akati inini kupi handizvizive abva andirambira vanadza kuona mainini ndikati mainini kuma MJ aramba zvikanzi aramba mira aya ndakadzoka kwamuri kana uyu kunewe ndakasvika zvikanzi aramba vaambarizivi vazoti ndakaudzwa namaiti nemukadzi wakanzera ndimainini maita kumutaura ipapo but pakuti akatanga anditi tete vananobvunza tete vati handizive kuna zvakupanyira misha yenyu handizive izvozvo vanati aramba ndakuudza kuti aramba uyu sikati aramba ndizotime kuti ndakaudzwa namai nemukadzi wakanzera ndaramba ndakamutarisa sopeni arikuti akuziva zvakutauraauti munhu ndipo ndakazofonera uyu ndikati odakutombonazanzwa chii chekutora nzvimbo panyaya yedu kuziva kuti mameseji kuita sese uyu akanazantaura sekuru muna zvakupanyira musha wenyu handizvizive ndo matara akandiita ndofana ndakafona twice kuti mistake first day second day ndakwanisa kuti tafind out kuti chitombomunyengetedza zvimwe zvine diplomasi kuti ichimbonasa kunditaura chichimbotora nzvezva sekuru muna zvakupanyira musha wenyu handina bva ndambotaura namainini wenyu started paali mutundu mafacts pane nyaya dzese dzataurwa namaikadzira avo inyaya dzekubikira changamiri. Chekutanga baba vangu vanombobvira varwara dambudziko remaronda mumusoro, that's number 1. Number 2, akaenda kwamutare ndotengesa mabharanati haazini ndimukoma wangu, akaenda nemudzimai wangu. Number 3, mota yedu isati nakuitenga 3000 sematauro amukuita, akaitenga 2.7. Saka mukatarisa mukada kubatanidza nyaya dzacho dzekakubikira ndotedza. Pane pandada mamati akaenda kutengesa kwamutare handini ndimukoma wenyu nemukadzi wenyu
Saka wakazoenda green market ndo. Mafoni. Wezi pasi data kazoenda green market. Mafoni takudya. Mafoni vatazoda message I love you so go. Saka which means kuti kanzera itaurwa baba. Handimi baba. Ndisini ya kanzera. Saka anenya handimi baba. Ndisini ya kanzera. Zvinoita here. Aiwa tikubvunza. Wezi foni yanga iripo haisi yenyu. Ndiye mukoma wenyu. Ndikaitaurira izvo. Musi watakatenga mota hatina kudya shawa masezvarutaura. Munoona zvavanenge vachiita, vanenge vachitisai kuda kutsvaga tunyaya kuda kutunamanidza kuti zviite senge zvine chokwadi. Kana taunenge wakamboitanga wakambobvunza kuti saka mota yamakazoita sei, makazoita sei, plus inini ndakatorawo maphotos for sure handiti ndikaisawo munoziva zvinoita munhu kana uchinge wachiva. Unoitsawo unodzi pamaprofile picture uchidii, vanoziva mutara unotoona kuti apa pagreen market apa pachiva. Saka iwo mukukonzautana nenyaya dzavo dzavari kugadzira, vanenge vachingokonza vachiudza kuti aiyo saka nyaya yedu ngatitigadzire yakadai yakadai. Saka muruti mimi mukoma wacho akaenda kutonesa mabhanana. Mukoma asara kumba, unfortunately haana kukwanisa kuya nenyaya yebasa. Yeah, because ndo panenyaya. Chatabuda chisati uye mese kuda kuprova kuti pakati penyu nyanya ndiani. Munhu ari kudhimanisa musoro ndiani. Ari kugadzira nyaya yakachaka miri zviri pachena. No. Angamona chokwadi chinofanira kungobuda. Kuti muziye magariro amune muchiita kuti vanhu vari kuparadza nharaunda kana vanhu vari kuvaka nharaunda ndiwanani. Because mese pamoya apa hapana mbobvuma kuti ndakachitaura. Mese muri kuramba. Uyu aramba kuti hana kufa uyu. Hana kuratidza message. Uyu aramba uyu akati handisi. Saka kuekoneti mamessage hapo. Ndati kuekoneti mamessage haako here. Ndoda kubvunza because kana nyaya yatotangwa kainofanira kupedzwa. Garai pasi kanza. Mzoro echangamo zitandekwa izbogadzera nakupindura hangu nakusimuka kuti ndipindure panyaya yemamessage eWhatsApp relating kuEconet aiite WhatsApp itoriwo inotoonwa naMark Zuckerberg weAmerica tinototi yekudownloada saka kuenda kuEconet vanokuudza kuti tinotreka macourse ndiwo tinotreka nditreke WhatsApp message. Vati yangu iri WhatsApp. Vautaura kuti yangu iri WhatsApp. Vati yangu iri WhatsApp. Vati message iri. Aiwa wataura kuti WhatsApp. wataura zviri pachena. Zvamunozvinyeperana zviya zvekuti ndikafona ndichitaura zvoda kuraya nyika ndikafona neWhatsApp call handibati unonyepa tokubata izvi. Safe makanyeperana zvinhu zvamunonyeperana muri mwamhamba udazi ukazodai ukataurota udai utaurota. Ungagova funga kuti nyika ino is so stupid zvekusaziva kuti WhatsApp tokubata sei kana toda kutsvaga kubva WhatsApp. You think this country security system here is so stupid zvokuti inotadza kuita kuziva kuti WhatsApp kana munhu auta paWhatsApp tomubata sei? Unobatwa kana wada kubatwa unobatwa. Saka musanyeperana. Ndowanda. Ichi chandiri kuda chete chokwadi ndechekuti kana chinhu choda kutsvagwa chinotsvagwa chinowanikwa. Asi kana chakuwanikwa manje chakutsvagwa chinotsvagwa chowanikwa at a cost. Kana especially kana wachiramba icho chiri chechokwadi chinge chakuwanikwa at a cost. Mukoma wangu wakafona wakati ndinakauza nekuti kanzira oda na mukoma wangu pawakaya iwo
Papa wangu wakanditaura kuti muna andiudza nyaya wachibva panze kwandi anonzi mumarekera ndowakandiudza ndipandati nyaya ndakainzwawo asi watanga wandiudza nyini Watanudzani? akati ndakandiudza wachibva panze wakati anonzi marekera Marekero. ndowati wakawaudza Uri marekero. awapo ini pandati ini munhu wandakanzwa ini ndakanzwa Sylvia naSteny ndowakandiudza ini nyaya yenyaya dzatutaura Steny ndiani? Steny ndisawira wamukoma wangu vari pana Ndiye Steny. Steny naSylvia ndo mwakandiudza nyaya iyi Sylvia uri uri. vari pano Right. Steny wakazwepi? Councillor Changamwe. Nonzi Steny kuweni. Kuweni. Kuti nyaya ifambe ite mafunga muzvitero. Awa mukadzi wakanzi ndiye akaburitsa shoko rokuti ifambe achitaurira vanhu. Iye mukadzi wakanzera. Akataurira. Imi right handipata mati makataurira vanhu vakamufanana vamakataurira. Ndo mabudira rakaita richitekeshera kuchera ese. Ndivanazoti ndasvika kushopumunin'ina wangu kwakadzero kumboma changa aripo nditosvika ari kutobvunza munin'ina wake pakaunda nezvenyaya kaine munin'ina wake achibva matobvunzawo mukoma ari kupindako iwe wangasazvapinda munzeve dzako here zvikanzi aiwa pane chondiruziva ndikati zvatekeshera hakuna kuzvisii ndo matarasa ndakatoita kuna zvatotekeshera tunzwa watiurana nemukadzi wakanzera ndo maudzina ndakamuita ini Sylvia. Pamusoro Changamwe. Inini ngati chidimbu chenyaya iyi mazira andinoita. Ndonzi Sylvia Nyapanza. Ndichinzi Maibei. Inini murume wangu anoita zvematare. Achiita zvematare asati akasvika pastage yekuti akukwanisa kubatsira hake zvakawanda wanda. Mbuya wangu apo wakagara pa wakauya kumba kwangu makusenseni kumafoni wakatanga kufona usati wauya bambi racho Mzaya uri sei ndikati ndiri bhombu zvikanzi uri kweri ndikati handiriko zvikanzi ko Mzaya wangu ari sei ndikati ari bho zvikanzi ndiri kusvika mangwana makusere kana ari ndikati aweraiti mbuya wakasvika takarara ini ndo mazuva ano ndogara kutakishop wasvika takarara wakanoka dho ndibva ndamuka ndimatavhura dho mbuya wakapinda wakauya vaine mapefyumu avo zvanza Mzaya ndauya nemapefyumu angu akuti ndidini nditengeserowo muno ndikataura iti mbuya haisi problem ba ndikatambira mapefyumu angu ndikaisa uko ndikatorongedza mapefyumu ndichitobvunza mapuraizi ndapedza mbuya wakati Mzaya ini ndine nyaya yangu iri kundinetsa nyaya iyi ndikutotya tikasvika kuna sekuru mushongo waparara murume wangu akabvunza akati mbuya inyaya iyi zvikanzi mukadzi wakanzela akandibatira mameseji angu nakanzela andibatira mameseji akandifonera akati mbuya mandirwadzisa ndandisingafungidzire kuti muchandiitira zvinhu zvakadai ndaifunga kuti muri kuya padhuze neni muchititiwirirana but zvamaita mbuya mandirwadzisa zvadaro wabatirana mameseji mbuya vakati kanzela wachibva kwamutare pawakabatirana mameseji kanzela akauya ari mumota yake mai kanzela vakauya vari mumota yavo variwo mbuya ava vachitsanangura vari kutsvaga kubatsirwa wauya vari mumota yake wasvika kumba mai kanzela ava wakagarwa pasi nefemili yekwamutundi kuti iwewe ukataura nyaya iyi uri kubva pano uchienda kumusha kwenyu wanzi kanzela abhadhariswa mombe kubva pano kuenda kwakadzira ndo mashoko akauya nambuya wakumba kwangu vachida kubatsirwa Changamwe indoitwa zviri zvavo zvese zvirikutaurwa namai avo ndezvekunyika pane ari tiri mugurupu remukanga namai avo tinoita zvekugadzira madetergents under women affairs saka ini ndakazopinda mugurupu ravo mumashure wachimbonge waramba iwa wangu kuti musamupinze vauyu nekuti mukamupinza anopromotwa nemamedhium edu saka ndakapinzwa mugurupu ndapinzwa mugurupu ndakaitwa supervisor akadzoka kugurupu akataura kuti mamuona here munhu uya wandaitaura kuti anoshandisa mishonga yemaraki izvozvizvi apromotwa asi munhu akapedzisira kuuya
tikagara pasi negrupu akabvunzwa nyaya iyi akatsiurwa nzi rega usoita mako nevanhu vegrupu. Zvabva ipapapo takazoenda kumba kwake nafacilitator wegrupu. Zvaari kutaura ndakaenda kumba kwake ndichida ndakaenda nafacilitator wegrupu tichiteera mari yemukana yaanga atora atadza kutora 500. Ndopatakasvika pamba pake. Tasvika pamba pake akadzoka futi bheki kugrupu akataura akati muri kuiona here nyanya iyeyi iri kuramba ichindiita follow up manje ndichamuwachisa. Tabva ipapapo kwakauya mapepasi kubva kuwomen affairs mafoms ainzi afiliwe nevanhu vane zvikwereti akandipa futi blame. Tabva ipapapo ndopanga kuchifamba achitaura kuti wari kuvharidzira chiwere chavo nenyaya yekuti wari kuti ini ndine chikwereti, wari kuvharidzira chiwere chavo achifamba wachindisungisa kuwomen affairs manje ndinowawachisa. Inini ndakabva ndamutora uyu ndikati usataure kuti ndiri kuvharidzira chiwere changu nenyaya yekuti une mukana, patsanura chikwereti chemukando chibhadhare zvechiwere changu wasiya zvakaita sei zvakadaro. Akasimuka musikana uyu akaenda kuna bamini namainini akasvika akandovataurira wakampa nhamba dzababakadzira neairtime. Akafona sekuru ndine zvandoda kutaurirai zvakaitwa nambuya zvamusingazivi. Haanoziva kuti sakadzerawa watori mumba wauya kuuya kuwikendi wakamuti huya kuno wakasununguka huya nemurume wako titauri ndo mhinduro yawakamupa. Tabva ipapapo ndoda kuti munzwisise changamiroti musikana uyu hasi right. Gore rapera akauya mumba kwangu wanaoba muninawo akataura kuti mbuya ndauya wanaoba munini wenyu ava wanga wachirwara saka ndauya uzokudzei kuti mbuya fambai munozviziva here kuti baba munini wenyu wakaromba. Inini ndinodanana neajendi yastoni ndakawana bhuku zita ravo pai mubhuku mastoni baba munini wenyu avo mukaita zvekupusa handizivi iyo wangu. Saka ndiri kuti muone kuti musikana uyu ndozvaari kana mukafona kugrupu anyone wegrupu wanomuziva nenyaya dzake. Musikana iyu anonyatsotaura kuti ndoda kukugadzirira saizi ende anogadzira ende anotaura bhasimbisa nyaya yake. Kana mukabvunza even vanoti sponsa kunyanga vakamupa zita rekuti Diamond FM. akatofona sekuda kuti akatora nemi akatofona sekuda kuti akada kuona ikazoda kutaura zvikundirwadza ndikati ndipo next weekend uya ati uya nemurume wako totaura nyaya yake. Paipapo pana ati uya nemurume wako anobva azongotsika pamwe anozotobotaura akamuti uya nemurume wako tori nyaya yako anozobotsika pamwe pangu angakutambira kuna baba mino chakamire pamusoro iyi murumonga ari basa iri village kai idurure mafuwa mune mafuwa anokwanya asingawaki muuraya kugara muri kutambirana tsoro chete dzikuramba dzokutambwa makawanda manyepo kuti chokwadi chacho hapana ruguma chokwadi chake chakataura mese muri kuramba ndozvinoita vanhu vakutaura munhu anonyepa unokanganwa. Sekuru, unoti sekuru. Ini ndosvika kutuma sinyawema ndiri baba kune mwana kanzira zvekutaurwa zvese vamataura changamira kuti igurupu remanyepo kanzira awa taikambena navo gurupu ravo nderevakadzi rekuti ndovakambeni timu yavo neniwe taimukambendera murume asi what 80 what 60 what 18 zvaibva ikoko kwedu kusaidi ikoko nezvaibva ikoko ese makuhwa gurupu what 16 ine makuhwa ekunyepa
Councillor wasisina munhu anoshanda naye ikoko yo musangano wakati vanhu wawakambena nawo wapiwo zvidano kuti musangano uenderere mberi uite zvakadai tichingodza nemakuva ava kansera vaititaura kuti zvinhu zvakamira zvakadai kuno manyepo igrupu rakagara manyepo hapana munhu abvuma nyaya dzake kunyepera mwana kuputsa tangamire pamusoro inini handigoni Sylvia Nyapanza ini handigoni kupokana nezvavari kutaura ndaikumbirawo changamire kana zvichigonekwa pabude mameseji econet aitaura mbuyawa nemurume wangu mameseji aisenda mbuyawa pafoni pangu ndaikumbirawo kana zvichigoneka chokwadi chibude pachena vasagadzire nyaya dzavari kugadzira kana kuda kunzvenga nekuti anonyepa azodai ndochandikukumbirawo yes inini ndine chokwadi nazvo nekuti mameseji ese avaisenda ndaimaratidza saka murume yako ari kubasa foni yake yake anayo kubasa ndizo ndaba dzake aifona chiti chii pekutanga mbuya wakafona pakatanga nyaya 0788 328 707 mameseji angari chii waiti chii pameseji mameseji pekutanga mbuya vakauya vachitaura nyaya yavo nemuromo wachibva wazosenda meseji vachiti iwo muzaya wakabva wazoshinga here kuramba kundibatsirawo nyaya yangu inini nyaya yandinetsa mukadzi wakansela anetsa nenyaya iyi murume wangu bva apindura kuti mbuya inini nyaya yandikwanisiwa mamadii matsvaga kungu mukadzi wacho anombonzani mbuya wakasenda kuti anonzi Tracy Rutsito mufoni yemurume wangu bva andiratidza meseji akati ona meseji yambuya wako iyi ndakavhura meseji ndikaverenga meseji nini ndikati mbuya vanombozviziva here kuti mukadzi wakansela sisi wake akarohwa nemwana watete wangu zvinoreva chii zvine mining yekuti chii ndo zvandiri kukumbira kansela kuti ini ndiri kukumbirawo pabude mameseji kunyepa kwangu kwese kubuda 078 83 287 07 waifona pabhadhi iyoyo kana panet 1 anonzi Simon Mbada ndoda kutora dzimwe namba dzacho dzawaifona kutimbuka net one is Sorry, great awareness to Tungu. Zibuzo wangu nyaya ndawana ndakatsalira munhu zibuzo wangu nyaya dzisizikutaura dzekuti chihure chinyi anofanira kunge achimhangara nyaya dzechihure pakuzivawo kwangu kuti ini ndaurirwa nemukadzi ndatorerwa mukadzi wangu namutundu ishumba sakadzira abaisi but panyaya yese yandiri kuona apa yechihure hazizovati kumhangarwa nani kwamuchangana yechihure yazopinda pamwe pane nyaya yechira inyaya yejira yakatipofa
mudzimai avo wakanyora mazita evanhu wese wanga wachivataura nenyaya yechipo. Okay. Ndobva watora mazita ivavo ndobva vanovaisa pamharara. Ndobva abatwa kuti ndiye akaita izvi. In the process interrogation, mai vaonekwa vakazokura vachitaura kuti no, patakabvunza kuti sei makanyora mazita evanhu majira zvipinda selemaka. Akati vanhu avanga wari kunditaura vachifamba vachinditaura ndisina rugare nokuti vari kunditaura nemukadzi. Pamusoro pezvo sei ndabvunza kudaro changamire, patasvika pano tafonerwa nachangamire vedu vanonzi Jonga mabosharuchera wakati izvoni tsoko muchisvika pagedhi hamuna kunge makapiwa samoni yekuti muri kudiwa kwamama, yekuti imi muri kunzi makabatwa nemukadzi vanhu vashimbakadzi. Saka ndiri kuda kuziva kuti akamang'ara kuna mabojongwe kuti vazove samoni kwatiri nekusunga isusu kuti takahura nemudzimai wacho. Hamuna kusungwa. Samoni inorevei but kuchibhadhara mari wasamona sewitness ndikupadza paakabvunza kuti kanzera aridiwa ndakati kanzera ngaauye as a witness ndopa ndiri kubvunza changamire kuti witness inobhadhariswa mari here yesamoni haibhadharisi saka isitabhadhara mari ndo ishu yandamirira changamire sei ndabvunza kuti anomhan'ara. Alright. That's an administrative issue which does not come in court to disrupt the process. Yes, you are disrupting the process. Yes, unobatsirwa apo apo toenda ipapo izvizvo iwotaura ndiri witness because what you have done you have disrupted the process yatatinayo. Yes, because you have come in as a witness and yota hasati atomudaidza futi izvazve iwewe were you summoned izwa iwewe were you summoned iwewe were you summoned ai ndabvunza ndati were you summoned you were not then wabhadhara mari uchiti ubhadhara ichii so it's not you then why are you standing in your brother have you come here as a lawyer or as a what mira iwewe wawingi pano musati akamire kana muchitonga musha saka ndasimuka ndega here mandipa mvumo yekutaura kana wabhadhariswa mari yako enda kuadministration kusazivapanzwa kana wabhadhara mari ikoko kana wabhadhariswa pamubhadhara mari yako unodhusirwa chii mari yako ndo vakazoenda kuchitu kuchibvunza kuti wabhadhara here mari ukazana wabhadhara mari saka abhadhara mari ndiani wakuti ndikumirira muningi wako asi muningi wako ndiri kubvunza on behalf muningi wako ndiri panapo ndosada ndikusimudza ruoko manditi ndimbogara pasi zvakananga chirega inditaure aiwa kunzai changamira musi wa12 around 10 o'clock ndakafonerwa navajongwe nachangamire edmund saruchera nditi wachinditi ndanzi ndikusevhe samoni nachief Mutasa ndikati zvakanaka changamira samoni manzi mundisevhe as a witness here kana semusungwa kanzi alright mira wafona futi after 10 minutes kanzi ndafonera changamire wanditi ndikusevhe samoni semusungwa saka ndobada kujekeserwa mukoma wangu The reason why we have joined this case because Zwaino my word and Zwaino your word to clear that woman and to clear Iwewe
chatakudaidzira panapa handi kuda kukusunga isu tatokudaidzira kuti tikliye zita rako kuti uri kucheka advantage ikuwa being a councillor kudana newakadziwiwa kana kutorerwa advantage nekuti ndiri councillor do I have to be character yako assassinate ndo sandikutaurira kuti politically we are trying to save your career and that's why we have summoned you here kuti witness iwe uone vanhu vari wakakuenga ndiwapi I'm not a fool kairi kuti kudaidza vanhu vesa kuti iwe uri taura zvakaona indirectly I'm showing you your enemies ndikutenda ipapo changamire asi ndikuti inini chikukonzereswa confidence changamire ndakavabvunza odhiyo ndinayo wakanditi iwe uri musungwa ndakutaura inini handiti kana uchida kuti for whatever purpose you are summoned semusungwa era sewitness whether uri musungwa kana witness you are summoned to court you don't just go to court you are summoned to court because kune something chinoti court iziwe chada kushanda chinokushanda kukoti chinobatsira koti saka hautauri mune word of mouth ba unonyorerwa paper tuziuya kudari udiwa kudari tiri ipapo samoni rangu rakanyorwa sekunge nyaya yakatombodiscusswa before haisi nyaya yeallegation handisi kunzi ndiri kuuya kuzodaira nyaya yekupomerwa kunzi ndiri kudaya nemukadzi wakadzira kwete mukatarisa samoni rangu rakanzi uri kuenda kundopindura nyaya yekudanana nemukadzi wakadzere mine kuti nyaya inenge yakanga yatoitwa preempted kudhara zvikaonekwa kunzi kansela ane mhosva so ndosaka changamire wakazoita magatsi ekuti wakandipa samoni semusungwa noti kundodaira dare rachangamire ramambo Mutasa akakudaidza ndinini haunodaidzwa naishe wakadaidzwa nenini asi munhu ndakatuma kuti akudaidze ndiishe kuti ndidaidzire munhu ari kudunhu kwako uyu ndikumuda semusungwa rega sewitness andikatototize witness dai ungori musunga ndodenda kutaura kudhara ndatopedza nekudhara dai ungori musunga ndikuda kutaura chokwadi ndodenda pedza nekudhara izvi yes ndosandikutaura ndosandikuti gara ako pasi tipedze nezvatikutsvaga isusu tinoda kutsvaga patiri kutsvaga isusu handikona isu tiri kutsvaga patiri kutsvaga iwe wakagarapo as witness chete munozoti waikuta sounge ndinoda asi chokwadi nyaya yacho isingabadzi kubuliwe igadzire zvakanaka chigara ipasi tata papi zviya tinoda kufonera baba toda kufonera baba imbomira okay hausati yako baba hana ngaisamboroeba asi kana paine zvonoziva inofanira kuroa saka ngaisamboroesa because isusu our worry inyaya yejira tsvuku rakanyorwa mazita echii eone kutradition kwedu kuculture kwedu handiti kunyora zita remunhu pajira dzvuku obva wabaya netsono rufu kuisa tsito rufu pachiwana maybe you didn't know ndiyo the gravity yechii yenyaya yatikuti mai ava tinyatse kuona kuti mai ava zvavakazviitira intention was it kuuraya vanhu vese ava kana kuti what was her intention kusungira vanhu mujira tsvuku what was her intention kana iri kuti kune nyaya yekuzi zvazopurivhiwa kuti imi zveshuwa mamurwi wabota risireini handiti that's a different case altogether ratori rimwe dare anotoripota umwe anotoda anoripota because the case before this court haisiri yekuti waudana nemukadzi wani asi inyaya yechi yemazira arimo abva azopinza zita rani rako mukadzi because in saying all these things mukadzi uyo anganoti kuzviita sei
kuprova innocence yake. Ndopane nyaya chiripo. That's why anonga but isusu chatiri kuda ndechekuti hatidi pamuganda yawo koti kuno kwanotinyepera ngozisi tinotsvaga kuti chokwadi chatiri kuda tiite sei tichiwane, because ukaona murume welast court was not here, mudzimai yanga asipo, tetewo yanga asipo, asi vanhu vacho wese wavo ndiwo wanga ruzi ndiwo honzeni dzekuzonyora kusvika kukunyorwa kwemazita mujira masheni mujira dzvuku. Saka hataikwanisa kuprova kuti zviswa mbuya zvautore chokwadi vanhu vacho vasipo. We to prove kuti zviswa mai ava zvauri kutaura ndizvo here kana kuti mai ava ane nyaya yake yari kuziva iri kuseri, because yokona iri kutaura ifoni handiti ava mai ava wataura kuti ndandoda kubatsirwa. Ona you see where our interest is. Wari kuti murume wavo andobatsira handiti, asi mbuya wari kuzwa wakaenda ikoko kubatsirwa, wachida kubatsirwa handiti. So we want to prove kuti paakaenda kumubatsiri uyu help yanga achida kumubatsiri yanga iri yei, ndiko here kwakaona jira dzvuku, ndiko here kwakaona help yekuzi nyora mazita evanhu mumajira matsvuku, kana kuti jira dzvuku neyakamupa tsito nechii yekuisa mazita evanhu ndiani. What was the intention? Takaona ndopane nyaya yedu tinotizive kuti mai ava intention yavo chaiyo yekunyora mazita yavo mujira dzvuku ndeye yakairi yei. Because you cannot talk of more than 15 people kwavanyorwa mujira ivillage yese. Zvinofanira kurakidza gravity yenyaya kuti nyaya iyi yakakura zvakadii. Kwana munhu wakunyora vanhu 15 mujira dzvuku kokusunga netsito nei kokusunga kokuisa pamhararano mutsve. Aiwa, hapana atashayika bho zvakava zvafunga bho zvakava zvabatwa. Akabatwa in the process. Handika jira ranga ratochererwa paseri. Ende jira racho tone mazita ezvo zvanositowani. Because paranga rachererwa, she was alerted. Ndobva unotora jira riya neshamwari yake. Ndobva uribvisa ipapo. Jira iri riri kupi izvozvi? Handiti akuti jira takapisa. Destroying evidence. Because all those people wakanyorwa pajira iro, she has got a case to answer. Newani wao wese nyangwa uri 20. Pamwere nyukanzi rakatori mofuti. Handiti ndozvadauziva chete. Ambuya sunga ipo. Mujira ramakanyora ramakabvuma kuti makanyora mamakanyora vanhu 4 kana vatakaenda kunoona navo zvekuzotaura kuti jira ranga rakazvamakanyora 4 wacho vamakanyora ndiani nani ndovatwana mai ukaro na wakashoti nani wakashoti wakashoti nzoi wakashoti sungairo sei makanyora sewakashoti ndiye mumwe aifamba achitaura kuti ndiri kuhura nakanzera achitodaidzira akagara pamubvuri wemumango wangu kuti gore rino mango tichadzidya munhu aenda achipfuura nerodhi ndokunga ndakazvitaura kuti kana musi wamakandibvunza pekutanga changamira ndikutaura izvi zvinoramba zvichidzokera mayaka zvekutondishandisa changamira ina ndobvira kana kuti kudaidzira kana kumbotaura noone zvenyaya iyi isilaki ani makambonza tokamboita futi zvichi ndokutisempeseni akaita makuva murume wangu kuti ndiendi iye yuzvo akasiye kutanga machangamire kechi2 ndiye sempeseni tikaenda kudarira sabhuku nashumba uyu namaininoongo varipo akaramba
Warada kubvunza mubvunzo wani. Vanhu vakadai kuti munoita uchechi chimwe chete. Kwete. Hamwendi uchechi chimwe. Vazhinji vacho toenda imwe. Munoenda misangano yematano wenyika munoenda yakafanana. Tichana. Ibaba Shangami. Wakaenda pachipekutanga murume wangu apa akauya semubiri akaita ona mainini kuti zvakanaka mazongokusana kubatana namainini kuti murume akachinditi pamwe pangu ndichitosingafuni zvane murume ina namba zvoti mbakawanisa ini pane zviyo pamba peavo murume akaimba akata naikasho wakamboona munhu akadai pamba pamba ndatikashoti nabangu ndiani muzikamada uliani Mwakidzani wangu wese. Uyu sei makamira. Uyu akauya pamba pangu akati mbuya ndanzwa kuti muri kudanana nakanzera. Ega nemurume wake. Ndanzwa kuti muri kudanana nakanzera. Achibhadzuka, baaenda bhadzuka futi. Pekutanga akauya achiti, pane munhu wandanzwa kuti ari kudanana nakanzera mbuya. Ndikushazwa kuti munhu wacho ndiani. Baaenda. Baazodzoka ane information yekuti mbuya ndanzwa kuti ndimi muri kudanana nakanzera. Makamboitwa irobo kumusoro. Chokwadi changamidzi. Magaya. Nene ndina isweni. Uweni. Zvakachitika ngezvekuti ndinoita zvekuyera vana. Saka mukuyera vana munhu wanhu wakutaura nawo. Kuri kunzi mune munhu wemusirisitiri muno ari kudana nakanzera akaseka mameseji akapfekesa mukadzi wakanzera. Saka paunenge inokuita zvaupita vanhu vakutaura nditi. Saka inini sedne ava mbuya ava tiri mukomiti yekatini SCC ndiye chair yakari chair kusi. Saka ndakatibvunza ndakati ndakaita sotingotaura sekuti takawanda mbuya pane munhu akunzi abudana nakanzera ane mameseji akaonekwa nemukadzi wakanzera. Tikatotaura umwe munhu watakataura nawo kuti akasigare ndinini vanhu vasina mhava vakareba mari ndati handina kuizwa mbuya sandoti nezvitondishandisa kuti ndiani munhu adaro. Saka zvadaro pandakachizonzwa kuti ndiwo ndakadzokera mbuya sori ndakapinzira pamba zvanogona kutoenda kwandakaita pamwe ndandiri kutoziva mbuya sori ndiritonzwa izvozvo ngoti vanhu vanga ruhaidha zita ravo vasingadi kubudisa. Pandakazodzokera kuti ambuya sori mufuni ndiritonzwa ndine 2 days ndiri kunzwa kuti ndimi sori mbuya kana ari munhu ari kukuwengai mbuya ndikuona faniko kuti paitawo mhoko dziri kuzosimuka munafambirawo nyumba yenyu ndozvandakanga chinotaura imimi makataurwa ndiani kuti ndiye ndati vanhu vaitaura chipastera imimi makaenda mukadzoka mukaenda mukadzoka futi makataurirwa nani ndikumbirawo mandoazivo pamakazodzoka ichiti mbuya achikomededzanayo hazi ndimi makataurirwa ndiani vanhu vazhinji tuda hwani musi wekutanga ndipa pari paskeri pamaenda kurara dheri chipiri pamazodzoka kuna mbuya makuti information maanayo yakazara ndozvokubvunza changamiro kuti manga mazozwa akazokutaurai zita ndiani ndakazozwa kunzi mai kanzera nani izwai mbuya musati ndakazwa makangoti ndakazwa kuti mai kanzera akakutaurai kuti mai kanzera ndiye ataura ndiani imi mamungambodzokika iri mbuya makamuzvaunanodzakura isoko makamuzvaunanodzakura isoko ndizvo kunotenda kuzitakura isoko ndizvo chaizvo chaizvo hamuendi mbuya izvaizvo chinhu chekudanana kwemukadzi wemunhu wekumwe is a very sensitive thing. It's a very dangerous thing. Chinokwanisa kuti vanhu vanokwanisa kutourayana kana vanhu vanokwanisa kutofa munhu. Hani chinhu chekudengezera nacho kutisheni hwecho kufamba munhu zvikachembera. maipima muri chamagumu. Hamuna kupindura chinhu chandabvunza. Ndati akakutaurirai kuti mai kanzera ndiye anga achidaro ndiani?
ndiani anga mamurusikero kusikero apamboiti hamungamboeri vanhu muri more than 2 pasikero vanhu vanonga vakagara pasi apa pachiti 1 ari kusikero handizo imi mamakagara ndii mamurunyora ndii pasaidhi penyu papainani dati pasaidhi penyu pamamurunyora pasaidhi penyu papainani ambuya hazvina kuoma ndozvinoita makuhwa mbuya makuhwa wanyanikei nanikaiwa ndozvanduda nyaya ichanduda ambuya izwai nyaya yanduda ambuya panyaya ichii kuti vanhu vadzidze kuti makuhwa akashata chinhu chausina chokwadi nacho siyana ndoini ndopoendi yangu panyaya chinhu chausina umbo nacho usatakure mbuya ndati pasaidhi penyu muchinyora pavakagara nani taurai munhu vakagara nai pasaidhi penyu because muri kuona zvekuita angari mayani wakamubatsira mutoto maibatsira mayani because mwana ndo wamamuda kuyera mai vakamira havo angari ani mwana zita remwana mabatsira ndati ndipei mama munyora chitauraenda kupeizire ndakazvokindiwe isikero wakawanda wachitauraeni uyu wakakupeizire wakakupai confidence yekuzoka inini da mbuya wakati wakaudzwa nambuya matete imi makatarwa ndiani mbuya maedimo aibva ati ndakaudzwa nambuya maedimo kurifi muchembera kasoguma zvaarapa ari mbuya maedimo ndovapi vasumuke ndinotoerana nenyaya yemunhu wani wazinovarobatsirwawo nayo kana muchitaurirwa kuti ndakanza ndakandwaka tete munateerera nyaya yangu tete teererewo nyaya yangu ndokunga mutinauya ndakatoti ini ndane makore mairi matatu sekuona madzimambo achitonga regai kujairirwa nesu vechidiki ndakanzwa inini nyaya ndanyanya kuwira munhu zvese zvomutarezvana baba handikutorei ba handina masana kupajira tsuku rakandisa mwana wamai wangu riri kundirwadza anombobvira ndamubvunza nyaya yake kana kumboinzwa hangu kana kutaura kuna mai wangu kana kuvaroora jira tsuku rakandibaya kudai ndapinda muivhu ndiro bedzi ndiruda zvese zvandakanzwa izvi aiwa ndezvenyu gadzirisai nevari kuti ndakanzwa nditawira jira musatanga kudherera imimo hamutitauri nyaya yekutonga musatize nyaya yenyu yemakuhwa tabvunza kuti ndii makataura here mai vangu kuti mukadzi uyo ari kuhura nemurimo imini vati mbuya maedzimo akataurirwa naye nambuya matete chibva ndataura kune mii vakataura watutaura senyaya ndatimasina mai avo ndimi makataura inini kuti kanzera uyu iudanana namai uyu ndobva arichakura futi sokorie ndobva adzoka naro kuna mai avo ndobva ataura kuti inini ndimamutaura kuti uyu audana nakanzi chimirai ipaponda pako ndakuchiti iye atsinhire vanhuvaochinokuita kunditi iwewe handaifanataura bai mainini kuti inini ndakanzwa mbuya matende kutaura
vanhu vanenge vakanga mbuya vachitaura vachingogara senaa chizoendiubatsire hama dzangu vanhu vedunyanga vanhu vakadzera netimu yese ndirakubatsira chii chandiva kuti mubatsire mukadzidzira kutaura chinhu chamusina umboo nacho imhosva yakakura izvozvi right now munoziva here kuti kanzera anokwanisa kusuwai mese for defamation of character mese imamushinda kazona nengi mese muna mhosva kuna kanzera yedefamation of kutaura chinhu chamusina umboo nacho kutaura chinhu chamusingazivi especially munhu neofisi yaainayo especially neofisi yachi yaainayo munoda kuti mimi vanhu varudzi trust naye you are decampaigning him nezvinhu zvamusina umboo nazvo tinezani muri kuzwa nyaya ndoga kuti nyaya iri apa ndeyekuti mese mune mhosva yedefamation because you have failed to prove beyond reasonable doubt kuti zvamamutaura ichokwadi hapana nechokwadi apa mune imwe agenda isiri agenda yekudanana kwakanzera nemaya there is another agenda ikuseri. And what is the agenda? Avanya kushamisire kukanzira kuti pese pamasvika asi mamuri muda uri makafunga kuti matorerwa makutangirwa pamwe inyaya kuti makafunga kuti matangirwa kuzva ungati kuchigayoka pamungano wakadzi nyaya yakanzira maenda kuri kuweiwa vana kuchipatara nyaya yakanzira mafoni inyaya dzakanzira kwese inyaya yakanzira ndamaya mai vakamutangira makatangirwa saka why interest yenyu nerudo pakati pavanhu vairi avo iri papi because munokona I found kuti mese makadai hapana hwani akwanisa kumira pachitaura kuti ndine umboo ndikuziva kana kuti panapa inyaya kuti uyo wakazoti uyu wakazoti uyu wakazoti uyu wakazoti uyu wakazoti uyu wakazoti chimwe chandinoda kukumbirwa ndechekuti maikanzero imimi maikanzero musajairirane nevanhu zvakapfurikidza ende musajairirwawo nevanhu zvakadii futi zvakapfurikidzwa ende dzidzai not to disclose zvinhu zvemumba kune munhu wese wamangosangana naye. It's wrong. Muno jeopardize position yemurume wenyu. Murume wenyu is in politics. And in politics you have no permanent friend. And you have no permanent enemy. In politics you know to treat everyone with suspicion. And treat everyone with suspicion. No game of politics. So I mean, open up my doors here, like community. So would you go out and discuss your marriage? Wamango Sangana, you discuss your marriage. As it can Namuru Zita. Siana Nash. Maswamai. Can Namuru Zidi Kuzita. Siana Nash. Munona Nikwa ni one wow. Say Kunanika equated. Because right now they are saying Imimi, look at origin of the information. But I know
Patawa nyaya apa. Ichinzi makaenda kutenga motikari mukatengesa mabhatanati mukaita sei. Andi. Handida kuzwa muri paramba kuti makaenda kutengesa mabhatanati nemumwe. Umwe munhu ndiye azotouya kutaura kuti ai murume ndiye atoda nokutengesa mabhatanati. Mukadzi wangu wakaenda nani? Nababa mukuru. But ndimi mefana kutanga kuramba imi kuti murume wangu patakaenda kumabhatanati ndakwenda naye ndakaenda nababa mukuru. Kuti nyaya ibva yatozikana kuti nyaya kubva from the word go manyepo. It's okay, but ndicho tikutaura kuti ndio nyaya iripo. Kuti nyaya iyi yakazara chii? Manyepo, yakazara vanhu vane rwengo rwavo rusinei nenyaya iri pachi iri paground. Ani nyaya nemurume wenyu anoripota nyaya kuno kuti murume wenyu akudana nemukadzi wangu. Kana pasina that yenini iyoyo handiti, it means kuti hapana munhu ane umbomo. The reason why mukona murume uyu arapo asina kwanisa kuita simba rekuya kuno kumhangara kuti Councillor ari kudana nechii nemurume wangu is because haana umbowo. Ihiyese. And the reason why mukona jomba akabva kuna pamnini woenda kuna mai nini woenda kuna uyo mudhara uko woenda kubhawa pakaunda rebhawa woenda apa. That's a sign of desperation yekuti munhu haana chii chokwadi. Titese mbuya. Imi mbuya imi. Ndive moko basi. Imi mbuya simuka imi. Zvamakaita zvipi? Zvikunyora nacho. Ende mushure kutanga pamakamira takakubvenya. Makati the reason why makanyora matara was to silence these people. It was not important to us. Hatina kuzobvunzera kuti mamuda kuwasilenza how? Wakandibvunza changani. Mwakandibvunza mukati kuwanyaradza kuti wauraya here kana kuti. Ndikati kwakuri kuti varege kuramba vachitaura nezveupenyu hwangu kuronda pandiri vachitaura. Izvozvo akakuziva kuti ndezvekuti vanapeta ndini. Asi vanhu vese vamazozviziva. Asi isu takazvitarisa pachiwana chinhu chakashata. Kunyora zita remunhu kuri kutira kana kunyora papepa kuisa mvura kana kuisa muhari. It's a sign of an evil intention. Titesani. Utora zita remunhu kuisa mbhodhoro, utora zita remunhu kuisa muhari, utora zita remunhu kunyora pazvirazvo, utora zita remunhu kusungira mujira kuisa tsono. Zvese izvozvo pachiwana. Mweya wokuuraya. Saka mhosva yenyu ndeyekuti mimi makaita zvinhu zvamunoziva kuti handibvumiri. Titesani. Hatichabati hedu nyaya dzazvitawo. Takutarisira nezvamakaita imimi. Kuti tione kuti imimi zvamakaita zviri chii. Zviri wrong. Panaya akanyorwa mazita ndiani? Wanyorwa mazita mukai. Do what for? Didn't make a for money. How much and go out of it?
hamufambisirani pamakore emusha kana makore kudistroichana saiti aukuichana mumusha imuri waropa wemusha munokonzeresa kusawira zvimabhadha sakaakaitira mutambo imi mune kuigwa makapa ndai mukangatsi kuigwa makapa kuva musiyai the hatred between the two of you must end. Because women want to always make design. Men who got to always make design. Notice. Ndim to the ndim to the baby. It's wrong. Wrong mean defend your brother. Vangu defend your own brother. Murishi msimisi. Musafanye sisi. Mamaka wako. Ni wangu wako. Imi mesi wa mesi. You should be sorry. The country. Yini nyeta tuza. Yini magani wani mjirato. Asi unoni ya hizi tara kazi ya mambo kwa mpenyi. Musina umbo. Asi ndambo mwa muzukuru wangu anakuja zinda kada hivi. Mai nimbo kunamende kama mfunza. Asante. Okay. Zaka loka banzo. Au mambo. Au maya. Au maya. Hiyo wakati gani? Wataona nini mwanzo show zakaenda. Ndio ile information. Asili ni mira ndikazoka futhi dane lizeli. Wataona. So it means ukuthi ungamile pambili ushida umethe uzele nyeke ngipane zozunzo. Because it means boka zinda ngotola zitsha. You also comment. But the unfortunate part is ukuthi munhu wakataura naye akazokupa zita. Azinozobuda hapo. Kuti iwewe uzotaura zita wanga wangoti kudini. Ende wanga wangoti zita urunda rei. Sabi. Walipiwa zita, then what? Unamwona nyanduzo? Muri bata nyandi. Then mai nina. Atiti. Wataona futhi nemachi. Nemurumo wawa. Apa. Wataura mai nini nemurumo wawa. Kuti mai awa ndio akandipa chi. Ndio akandipa soko. Soko vandafa bona. Mira. Hapana, nini tutora munhu zvapataura? Hapana munhu anotora zvinhu zvasina kutaura. Ndiri kutaura zvinhu zvabaita sei? Zvamataura. Uyu mudhara wesutu azani? Uyu. Werenga azani? Mwengi. Andisi. Wataura ndakangoti ndiri mbava, ndiri pakaunda dai. Ndakazotaurirawo murume kuti ya, ndiwe wega asakasvika munzeve dzako. Ndakati wataura mudhara. Kuti wakatomuti murume iya wasati asvikawo munzeve dzako. It's bad. Kufamba nezvinhu zvakadaro musina chinhu. Ini ndiri kuti murume iwewe ukaona evidence neproof yekuti zvishwa mukadzi wako akadana nani nakanzera, come and report togadzisa nyaya. Asi kana pasina awese vari kuuya uchikunyepera vhara nzeve. Tidezani vhara chii? Because chati usvike nhasi mukoti munomu inyaya isina umbori yazokonzera kuti mukadzi wako anyorewa ndomajira tsvuku. Anoona saka mukadzi wako ane mhosva.
awo wanatora isuku wane mhosva taupedza makuva ndizvo here. Saka mbuya imimi kunyora mazita evanhu vanjira dzoko muchapa munhu umwe naumwe wari 4 mungomupa mbudzi wari 4 ndatichi mbudzi wari 4 kuti muzive kuti zvinhu izvozvo hazvidi hazvibvumirwi. Kana mune nyaya dzenyu dziri kunetsai itai nyaya dzinonetsa dzisingainvolvi upenyu hwechii Mumanga. Then imi mese vanatora soko. I don't know how we are going to say sorry to the country for moving around nezita rake pamuromo muchitaura. Chandanda kumbira bebi ndekuti kanzera bora ndakurisa mukoti mako, then you decide what you want to do with these people so that mangwana shungu dzangu ngadzidzeekuwaregerera nekuti vanhu vandinotungamira, asi nenyaya yekuti tinofamba nediki njira rekupedza makuva mukugarisana, ndinokumbirawo changamiri timbovapa chidzidzo chekuti achavaona kana kuti achaona panotaurwa makuva achatiza. So ndinokumbiro hangu kuti at least wakakanyawo 10,000 nezvidhina poruchera primary, 10,000 nezvidhina poruchera secondary, kana tazoti toda kurerutsa. Asi kana tati tidzikise geji wobva wandochera matoilets pamagovernment area, makomba ematoilets. siwedza kutaura kuti imimi ambuya kuti zviri kureukirei ndosaka ndati ambuya pamamuri pakini pamamuchiyerawo wanhu vakakutaurirai wakakutaura nezvenyaya iyi ndiwo anani wanhu unovaramba. Saka imimi ndini muchavafira wanhu iwavo. zvikutaurei Hatichadi kutaura zveba. Changamira wakupedza. Because chandiri kuda ndechekuti ambuya mune shungu, asi shungu dzenyu hadzisi kubatsirai. Taurai, ndakupai nguva yekuti mutaure chokwadi, mutaure zvese zvamunoziva, asi maramba kutaura chokwadi. Taurai, sumukai, taurai yorai. Sorry, but pataenda taivirirana tichitaurana zvakanaka. Handina kuzoti wakandipigukira. Handina kuzoti wakadini vakazofunga kundipigukira, but taivirirana tichinzwanana, tinotsiurana zvinhu zvakawanda. Saka inini ndakazokanganisa, ndoda kuti vati nditi sorry mbuya kadzeni. Kana even kana muripo wacho changamiri, kana tichiti hazi aiwa. Handisi hangu kuna kanzira wangu, noti kanzira wacho akanga akunditupawo kuti wemakumbo matatu ungabva watupa munhu neurema hwako here. Saka hazvineiba ndakuti ndozwa kuna changamire ndakufira regere kuna maikadzero kuti sori asi taiwirirana. Ngatimusamikise mamakesi tati isusu handizvo nyaya yekutanga ndeyekuti mbuya wani nyaya yavo hativaregereri kana vaita zvakashata, asi iwo kana paino munhu aitawo zvakashatawo futi hatimuregereriwo futi ba atikamugona. Ndosaka ndati kanzera ndewenyu kanzera handizvo. Saka imimi intention yenyu yekufamba muda kumupwanya yanga iri yei? Mamuda kupwanya boneza pana kanzera muda kupwanya zvinhu zvii? All right mbuya, tazwa nyaya. Izwai mbuya. Imi mbuya kani? Iyi ndeye mumusha iyi. Kana masvika kunyanga
mochienda kumusha mogara saranakadzere nechii zvese mochitaurirana nyaya at family chii level mogadzisa nyaya yenyu iyoyi iri muchii mumba. Kana nyangwe akati handichadi kuti mubhadhare nechii kana zvidii, iyeyu ndiyachataura magara pasi sechii, go and sit down as a family kuti chinhu ichi chifambe zvakadii zvakanaka. Endai mogare kumba as family kuti chinhu ichipere chichigadzisike. Asi ava vanhu vese ava wanga uritaura zvautaura ishe azani saruchera asi pada uchazokanywa zvidhina paruchera primary neparuchera chii secondary mozotibatsirawo kuti vanhu ivo vachere zvinhu izvozvo zviitwe. Azizokutarisewo achishumba kana masvaona changamiro kuti kana vakusa mutongo wavo kune vanhu kuna mai avo vakakanganisa nyika yedu uzotitarisawo kuti isusu takagadzirwa munyika tichata pasi ndo ndakaudza dani wamuka. Alright, iyi manje semunhu akashaisha munyika machinda muchapiwa mbudzi mwegotora namai avo ndiwo wakashaisha nyika. Muchaendesa gotora kudarira isisa saruchera. Izvozvo chivamaita saka munhu wese waziya pake. Kana imi baba muine a case against Councillor, come and report mane umbowe. Kana pasina hapana. Zvese zvataura zvataswirira panapa iyese. There is no one pane chokwadi penyaya makuhwa kuti wawata titesa andi titesa Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,